vakomana vanoopposa the regime vabva vaya vakachallenja the government notungamiri wenyika vachiti yes takuona mavictims ava ekumbare vanhu vachichema vachitaura mashoko ekuti we are now challenging the government kuti tinokudzai vakomana ava vanogona kuseta anything kukombanzeta kana kuchema nevanhu vakarasikirwa nemabhizinesis avo kana nevamwe varasikirwa nemahomes avo nevamwe vaita malosses pamusoro pekutsva kwakaitwa musika mukuru wemunyika yeharare. Sana pena mashoko nokudai nyugo panapa nevakomana veopposite kuti vosubscribe like watana the bell kuti muda paindo yalin m anouya paindo pake unyora achiti the story of Mbare is a painful one. A lot of families are dependent on Mbare Musika who go under severe stress and depression for losing their livelihood. And knowing our situation as a country, the government will turn a deaf ear to the plight of these people. We will see more substance abuse, broken homes, and deaths, and the government will still ignore. Anopai some emojis heartbreak amurukona upapost some pictures amurukona epambare wamurukona kuti aiwa all those dilapidated structures they've been bent down. Muchiona mabusinesses evanhu mastoko yavainayo yose ichitsva nemoto. Ano achichallenja the government achiti aiwa mirai muone ipapapa the government it will offer a deaf ear. Hapana kana chainomboteerera, hapana kana chavanomboita pamusoro pekuti pane maallegations ekuti aiwa vakomana veyouth league vakomana veZanu PF vakavambothreatena vachiti aiwa pambare ndopari kubikiwa mareits enhema vachikonzesa kudeclina kwetheir own currency the zig. Asi vamwe vanotora mashoko kuti aiwa kudeclina kwethe zig kukonzeswa nevakomana vari muthe regime. Tonze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pina comment section medu musanwa subscribe or like, turn on the bell icon.